Tinokuchingamidza muchirongwa Mai Chisamba show, chirongwa chamama kamirira. Vadikani tinokutendai nekuti sarudzo yenyu nguva nemise kuti titandadzane tiri muchirongwa ichi. Mukati menyika yedu ino yeZimbabwe nenyika dzese dzakatipoteredza kune mitemo. Nyika nenyika ine mitemo yayo. Asati tapinda muchirongwa chanhasi ndoda kungoti tsanangure zvishomanana. Mukati menyika yedu yeZimbabwe kubisa pamuviri zviri kunze kwemutemo. Zvinotozoitwa nemutemo. Toziva kuti kune vakawanda vanonobviswa nana mbuya mudhachi kuseruko, vamwe vanofa, vamwe vanodini. Asi nyaya iyoyo iri kunze kwemutemo. Asi mutemo unozotendedza zvadini. Regai tizozvikurukura musvikamu izvozvo zvatiri kutangana nazvo. Asati tapinda muchirongwa chanhasi, regai tipe kutenda kwakaperera kuna vakotsveri vedu vatipa ichochi chikuva vezwala vachishanda vakatsigirwa neNetherlands Embassy. Ndo vatipa chikuva chekuti tigone kukurukura. Tinovatenda zvikuru. Nyanzvi dzedu dziri pano, magweta edu ari pano, nokuti pese patinokurukura mutemo tinotya kuzoti taukanganisa takati chiti kana tichikurukura zvemutemo ngapange paine magweta, nokuti ndo basa renyu rokuswera muchiverenga mutemo. Imbotipai mazita enyu nekwamabva nokuti munoshanda sei. Ndotanga nemuroora ari kunze wechidikwe. Ndafara kuve nemi zvakare Dr. Chisamba. Tinokutendai nenguva yenyu kudzoka. Ndinoitwawo Danai Chirau, ndiri gweta kuZimbabwe Women Lawyers Association. Tinotenda nohuvepo. Makadii henyu Mai Chisamba. Ndinofara. Zita rangu ndinoitwa Munashe Dondo, ndiri gweta kuZimbabwe Women Lawyers Association. Tinokutenda nokunge uri pano. Makadii Dr. Chisamba. Tinotenda. Ndinofara. Tinokutendai nekuva nesu zvekare. Zita rangu ndichitwa Rutendo Shamain Magadzire, ndiri gweta ndichibata neZimbabwe Women Lawyers Association. Tinokutendai nenguva yenyu. Tinoziva kuti nguva haifushwe, asi kana madzoka zvakare pane rimwe vhiki, aiwa tinotenda nekuti munenge muchibatsirana nesu mundima. Tiri kutarisa kuti zvinenge zvazodini zvanamboparura nyaya. Tataura tikati aiwa mutemo womunyika medu munomu haubvumidze kuti pamiri pabviswe zvekuseri zviya, zvekabisira, zvekubirira, nekuti mhuri dzakawanda, vanhu vakawanda vapera kufa, kana kuzoburitsa mwana akaremara, kana kuti akadi. Asi pane pazvinotendedzwa. Zvinenge zvaita sei? Dana indi kutanga newe. Ndisati ndanyatsokupinda mumongo wemubvunzo wenyu uyu, ndati ndingotaura kuti muZimbabwe paita dambudziko rekuti vanhu vakawanda vanenge vakatakura pamuviri pavasiri kuda vari kusarudza ivo kuenda kunosvotorwa pamuviri nenzira dzakasiyana siyana dzisiri pamutemo, zvichikonzera izvo kuti vakawanda vavo vafe kana kuzoita marwadzo anozovatera upenyu hwavo hwese. Aya tinoti ndine macomplications. Dzimwe nguva iwewe unenge wakuzongobuda ropa, dzimwe nguva unototadza kuzobara mumwe mwana paunenge wakumuda. Saka mutemo wedu watiri kutarisana nawo we-termination of pregnancy unoratidza nzira dzinotenderwa kuti munhu abvise pamuviri zviri pamutemo. Kuti munhu anzi akwanisa kubvisa muviri zviri pamutemo, anofanira kunge ari munhu akabatwa chibharo, kana kuti munhu aenda pabonde nemunhu weukama, kana kuti zvaongororwa nemadhokta kana kuti ana chiremba kuti munhu uyu kuti aramba akatakura pamuviri apa anokwanisa kufa, kana kuti paanozosununguka mwana uyu haararame, kana kuti anorarama aine marwadzo kana urema hunoita kuti upenyu hwake husatomboendeke. Ivo ndo vanozopa kurudziro yekuti dai waita sei wabvisa pamuviri apa, nekuti upenyu hwako hunogona kuzosara pano pahospital, kana kuti mwana wacho haazokwanise kutozobuda kana zvachose. Saka kana wabatwa chibharo, kana waenda pabonde nemunhu weukama, kana kuti ari yechiremba aona kuti upenyu hwako hunozokanganisika ukaramba wakatakura pamuviri ipapo. Vadikane zvanyatsojekeswa kuti ndepapi, asi tiri kunyanyowirirana panyaya yekuti handi zvinhu zvekutamba nazvo. Manzwa Danai achizvitsanangura kuti hazvisi zvekutamba nazvo zvongo ndakazonzwa kuti avanodai avanodai. Zvinotori nenzira zvadzinoitwa, zvinotori nematanho anotorwa nana chiremba nevanokodzera vese kuti apa zvakodzera ngazviitwe zvakati. Asi vamwe vangati tiri kurarama nemwana akabhinywa ane pamiri izvozvi.
tiri kurarama nemunhu akaita makuna kuna ane pamiri izvozvi, kana kuti mukadzi aifamba apa anopenga, ari kufamba akatakura masagi akadini, ane pamiri. Zvino munhu akadaro akaregedzwa aine pamiri akabereka mwana iye achigara akafamba kudai zvisuwo nekuti anorwara neutano, njere dzake ane dambudziko nenjere. Zvino kana njere dzavhiringika, iye ari mudambudziko, mwana ari mudambudziko. Matanho acho anofamba sei, Rutendo? Maita basa Mai Chisamba. Kana munhu achinge ambunyikidzirwa bonde, kana kuti tiri parepu paya, kana kuti iwo makuna mbotaurwa nadanai inonzi incest pachirungu, kudanana kwevanhu vari mukama mumwe chete. Chekutanga chiripo kuti pazosakiswa kuti pakwanise kubviswa pamuviri zviri pamutemo, panofanira kuitwa inonzi police report kunomang'ara kumapurisa kuti ndizvo zviri kuitika kana kuti zvaitika, ndasangana ndawirwa nemhirizhonga. Kana waripota kumapurisa, vanogadzira rinonzi docket iri ndiro rinenge rine ongororo yavo netsanangudzo dzekurakidza kuti mhirizhonga iyi payakaitika chii chakange chasakisa zvakanyatsokuitika muchiitiko chemhirizhonga ichi. Kana vari vanhu vari veukama zvichienda zvakadaro, panenge pachizoda kuwanikwa umboo hwemabirth certificate anorakidza kuti zvechokwadi vanhu ava vane kaukama karipo, kana maafidhavhiti anenge achitsanangura kuti ukama hwevanhu ava hwakamira sei. Ndichapa muenzaniso wekuti zvinogona kunge ndiri ini nehanzvadzi yamai vangu, vava sekuru avo, asi mabirth certificate edu anokwanisa kunge akasiyana kuburikidza nemasenemu edu, nekuti ini ndinenge ndatakura senemu yekwamagadziri, ivo vakatakura senemu yekwavo. Saka kana zvichinge zvagadzirwa izvozvo zvanatsokuumbiridzwa doketi rakadaro, mapurisa vanobva vatora zvekare yatinoti medical affidavit, ongororo iya yana chiremba inorakidza ichipa kuongororo yekuti pamuviri pandakatakura apa pambenge pazokura zvakadii, nekuti pane inonzi safe period, kungotaura muchidimbu, yekuti pachiri kukwanisa kubvisika here kana kuti kwete. Vakapa ripoti yavo iyoyo kana kuti tsamba yavo iyoyo, tsamba inobva yaiswa pamwe chetezvo pamapepa iwayo. Tsamba iyi ichitaura kuti nguva yandiri nepamuviri pangu ndinokwanisa here kuti pamutemo ndikwanise kubviswa pamuviri ndichisara ndiri mupenyu kana kuti mutano, nekuti kunotariswa kuti after 12 weeks hazvisisina kunge zvakanaka. Asi dzimwe dzenguva munoona pane vamwe vana mazvikokota eutano vanotaura kuti kubva panguva yekuti 9 weeks to 12 weeks panenge pava kuita sekuti pava nemacomplication anokwanisika kuitika zvichienda zvakadaro. Kana zvose izvi neumboo neongorodzo yese yaitwa, panobva paitwa application iyoyo inozoenda kune muchuchisi achinotarisawo kuti zvauya zvakaiswa paya mudhoketi umu neumboo huripo zvese zviri kuenderana here. Kana zviri kuenderana, voenda pamberi pemutongi. Mutongi kana agutsikana kuti zvakanyorwa umu zviri kurakidza kuti pamuviri pakabatwa kuburikidza nemhirizhonga kana kuti nemakuna yatareva, vanobva vapa inonzi certificate of termination. Ibasa chairo. Handiri mukuzvinzwa vadi vatariri, hazvizvi zvekungomhanya nazvo, vanototanga vatarisa zvimwe zvikonzero zvinoita kuti nyaya dzemakuna vanhu vasaite vana. Munoziva tine urwere pada huri mumhuri dzedu hunofamba neropa redu. Zvino kana iwewe wazoita makuna nehanzvadzi kana nababa mudiki, izvozvo zvinokutambudzai mukati merudzi rwenyu zvinogona kuuya zvakare pauri. Asi pane urongwa hwakanaka hunotseketudzwa, hazvisi nyore, hazvisi zvekungoita nekuda. Handi muri kuona kuti idambudziko riri kukonzera zvino. Ndo nyaya yatinoda kuti munyatsonzwisa vadiwa vatariri, kuti idambudziko rinenge rakonzeresa kuti tisvike pekuti pamuviri pazobviswa nana mazvikokota. Mapurisa varipo, vakoti nevana chiremba varipo kuitira kuti zvifambe zvakanaka, nekuti kana munhu akazvitakura upenyu hwake dzimwe nguva huri pamutozo. Ngatisangane muchikamu chinotevera.